pamusoro nyaya unoti ndakati chibva kubasa ndichiva kumba ndakasvika chitevera chibuda mumba mangu ndakamuzingidza kubva pamba akatanga kunditiza ndakamuzingidza ndofunga ndinge takamhanya zve 100 meters 200 meters ndavana mubasa rugo ranga riri mumakumbo umo akazipinga zipi yake bhandi rakabata maoko bvudzi rakabata maoko ndavana mubvunza kuti kwe uri kubva anhai handiri kubva kubasa ndamuri kubasa mumba mangu pedzedzo tabva ipapo futi akabva aenda kupolisi abva aenda bva anondinyoresa inini nemunin'ina wangu anonzi Costa nemukoma wangu anonzi Trust tabva tasungwa takarara mustoks muswe shina muswe chitatu tikazobuda chii abvisa faini aripo kadzonga akazvidaira aripo Mãe, Abandiana, hã? Não, isso aí tá aqui. Abandiana. O Bachano. Mas o chama. A gente comba. Diz hã? E você vai te companhia. Você vai te companhia casal. Kambata chibramu. Apana mdamu. Namudzingiza kusvika namubara nekamutorera bhandi nemapusha bhandi angabata maoko Mapusha acho waina? Mapusha akasara akapfeka nebhandi ndinaro Bhandi ndamorosa? Masiti faindi polisi Bhandi ndorize? Ndirani? Kozai waramba naenda kuti ukomanda ndombe munhu anogadzira. Ogadzira iwewe. Saka iwo kana munoda kutinyepera. Izvo zvinogona kuti gadzira. Bhandi irori. Bozi iwo waramba aramba kugadzira. Bhandi ndirani? Bhandi ndirani. Hausi chikombe. Hausi. Akaruwana sei? Wakanditandanisa. Wakaita sei? Ndaitopfuura nepanzi vakasvika vana mukoma wake nemunaro vakandibatira navatuva pano ukazoita sei watenga bhandi rako unokumanira ndakatoenda kumandikana kupota polisi wasungisa vanhu ivavo saka ukaenda kupolisi uona kuti hapana sakumba kwenyu hakuna chii iraita wamubvunzo kuti nawe mukomana anopenga nekuti munhu anokupfura nerudi anongotandanisa vanhu vangani navo vakatandanisa vanongokurosa zvavo nerudi vachienda wewe ukazotizei pamusoro pezvoka pamukadzi apakuchiromba makanaaaikanari Awani. Nami chama chemuzunguka ikapa. Tora bhandi rako. Uzondoona nani? Ndikapana. Mangarara kudana. Adi? Taurisa? Dining man. May. Sungam. Karen. Pondura. What's that? Common sense. Common sense. Kazorwa mari ane mazvariro akati chanjozo. Kana munhu achikunyepera
unoita sei usei kuti waste time yedu unozoti ndinozobvunza mubvunzo wakazonyara andibvaunotasa mukomana akachema kuti mukomana anoita sei abva unomusunura hembe uko ati ndisunure azonyara mani atiri kudaro here nogara nogara misine mombe dzake ina mukomana is being arrogant ngaro iye mukomana kuti tomudzisa kuti kana taura nyaya idzi ndizokuripirana kuti vanhu ugare zvakanaka toda kuti iwe ugare kuti zvakanaka nevamwe mupei just 2 weeks imobiliza zvese izvi zvese izvi zvinobata within 2 weeks kuripira mhosva yake kudana nemukadzi womunhu misire mombe imwe chete $300 times 4 more toda kuti bhadharoba musi wa10 toda kuti tiri vanhu kana uchinyenga mukadzi womunhu wakabatwa show remorse ndabatwa inini zveshuwa uda kusotesa bhedi kuti nderangu uda kuvhura vanhu joketi unofunga kuti ndiyomukana wachasvika kuti mapurisa vanozoti vanhu vakunyenga vanhu enda vanozoti munhu ako wakusaka defense dai malawyers asingaende kuzvikoro zvokudzidzira kudifenda vanhu hamuna kuona mhondi inotora munhu here haitora lawyer kuidifenda but auraya munhu usi uchita mweyo uchina ndo mweyo uchinaka kuti ini nyaya pandakainzwa ndakasvika ndiri mukadzi munhu pandakasvika nyaya ndakaibvunza ndichibvunza avakandibvisa ndovakandikwadza ndakawangana kupora vakatoti makandachida nemumwinyi vakandiroa vachiniti makandoraidinga nemumwinyi zvinosaakudaira kuti vakandibvisa tichibva wakauya ndofunga tatakaungana amaiwo wakauya tatakatongana tiri pakuti obva wabvunza kuti amaifani ndewapi obva wangondilaita nokuti ndichibhakira kufesi ndotema takabva tabatwa pakutotoikotoikwa vanasi kuzviziva kuti amaiwa ndawatosvika amai mukudifenda chinhu chakafa sei kudaro mimi makabva uko nokutobvisa amai avo kana makavatsvaga amai avo munakusakwadzisa muine chimu dzokutora zvinhu zvenyu nomurume nomukadzi uyu amai avaraiti vari kutotobvunzira dzokuti vabhadharwe ndozonavaraizira imamai murumonya akadara nemukadzi womunhu mukuzvitendere vakubvuma mai vakudzoka mai nokuti patorwa nyaya kubhadhara vaisire mombe yavo 1 anowanirwa nomukadzi uyu iyo makarira kangani ka1 ituda mombe vaisire kuti mombe yavo 1 unopiwa mombe yenyu 1 musi wa10 tuda mombe 1 nobva kwauri urinzedzake waguma pati aguma samisire mombe yake 1 anogara musi wa10 $300 sine $300 murumonyana 1.2 zviri different amai makapuwa mari yenyu ndeyenyu midya ndonzidza 1 murume wenyu isumuka nosaina shamari yangu atopedza newe apano